Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so: mwanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Name Hidden, ndinogarawo muno muHarare. Mainge muri mugore ra2011. Mugore ra2011 ndo pandakabva ndazoroorwa. I married to the man whom I thought kuti I was going to spend the rest of my life with. Murume wangu munhu wekuti ane moyo wakanaka, a kind and a loving husband. Uye zvekare murume wangu uyu is a son of a well-respected pastor. Saka ndakaroorwa ipapo ndokubva akumbira muchato. Our wedding was a beautiful celebration and vanhu vazhinji aiwa vakapembera zuva rekuchata kwangu, and I was excited to start a new chapter in my life. Ndava kutozviona paya ndatova nevana vangu vekuwanda with my future husband. But shortly after our wedding everything just changed. Mainge muri mugore ra2012 because 2011 ndakazama ndichazama zvekare kuti ndinge ndichibatirawo pamuviri, but zvakabva zvazoramba. Then 2012 ndo pandakabva ndazoudzwa this secret that honestly shattered my dreams. Murume wangu uyo, the man that I had pledged my love to love and to be faithful to him, ndakabva ndazoudzwa kuti iye ainge asingazvarisi. I was so heartbroken and I was confused because ndakazvibvunza kuti saka Mwari, what am I going to do? How can I build a family nemurume wekuti akwanise kuti ange achizondimitisa? So ipapo ndakabva ndazoti zvino ndoita sei, because we had gone to get tested. So takati tatestiwa kudaro purposefully, I had gone to this other friend of mine who is a gyno. Saka ndakabva ndazoti I really need to know kuti inini ndinoita mwana here. She then gave me a positive response. Akabva anditi inini I was okay, but there was problem with my husband. My husband iye hanzi he was sterile, munhu wekuti akwanise kumitisa. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? So ndopa ndakabva ndazotaura nababa vake, since vatezvara vangu ivo vari mufundisi. I just felt so comfortable because taitiwo tikaitawo tuma issues, munongoona kana mumba kana kuri kunzi mwana anenge achinetsa kubatika, ma problems anozoti one day. So ndakabva ndazotaura navatezvara vangu. So I thought kuti I was speaking with him not as the daughter-in-law but semwana wesangano, and I had always respected and I had always looked up to as a man of God who had been guiding my father and my mother and our family. So ndakaenda kwavari. Saka I believed kuti he was going to offer me comfort and advice, but instead manje zvavakazotaura ipapo, it shook me, it really shocked me. He said kuti ivo zvainge zviri nani kuti ndinge ndichirara navo. Vakabva vati nyaya iripo mwanangu ndeyekutoti iwewe wava kutorara hako neni, then kana tarara tose ndobva ndakupa vana, but kana ndakupa vana then vanhu kunzoko havafaniri kuti vange vachizozviziva kuti iwewe neni taita vana, and even mwana wangu handidi kuti unge uchizozviziva kuti even mwana wangu ndinenge ndisingadi kuti ange achizozviziva kuti inini ndini ndakupa mwana. Ndozvandakaudzwa izvi navatezvara vangu apo pandakaenda ndikabva ndanotaura navo. Ndakamboramba ndikabva ndati baba izvozvo hazviiti. Vakabva vati zvino nhai mwanangu, toti izvozvizvi kana kuri kunzi iwewe ukafa murume wako akafa inini ndikafa, zvinoreva kutoti zita rangu rinenge ratorova, and because inini my husband is the only boy in the family. Saka vakabva vazonditi no one should ever know. This was going to be our little secret, and zvose zvandainge ndichiita ndainge ndichizviita out of the love that I had for my husband. At first handidi kukunyeperai, this idea that was given to me, it was totally horrifying, and ndikatomboramba ndikabva ndati kwete ndiri muKristu, zvinhu izvi zvandiri kuda kuitiswa sandizvo hazviite. But reality manje knocked me back to my senses. Nemurume takaita imwe period yekuti tainge tonetsana, iyewo ainge akanyeperwa nomumwe musikana. Saka musikana uyu, she was not even pregnant, so akabva azoita gumbo mumba gumbo panze paya achitsvaka mwana, then ndokubva azoenda akabva anobondera, akabva azoudzwa nemusikana uya kuti I am pregnant. Izvo munhu uya ainge achitomunyepera. Ipapo ndo pandakabva ndazorwadziwa, ndo pandakabva ndazoona kuti dzimwe nguva izvi zvekuti ndiri muKristu hazvishandi. Ndo pandakabva ndazotanga kuzofunga manje, the more that I
thought about it ndikabva ndaona kuti I was really desperate. Zvichihure ndainge ndisingazvidi, apa vana ndichivada zvekare. I wanted children and ndainge ndisingadi kuti murume wangu iye ange achizosvika pakufind out kuti iye kutozvarisa haatozvarise. I felt trapped, so though there was no other way out, ndo pandakabva ndazobvuma. Saka kubva mugore iroro navatezvara vangu takabva tazotanga kusangana pabonde. Saka out there vanhu havatombozvizivi, ivo vanotofungidzira kutoti vana ava 4 vandiinavo, vana ivavo ndakavaita nemurume wangu. Uye zvekare vanotongoti vazukuru vababa mufundisi, but chavasingatozivi ndechekutoti no, vana ava 4 vandakaita ndakavaita navatezvara vangu. Ende nguva zhinji vanoti kana vauya paya, kana mufaro wavanenge vainavo ivo vatezvara vangu, mufaro uya wekutoziva kutoti vana ava ndevangu. So mukoma, ndiyo confession yangu iyi yandiinayo iko zvinozvi. I am watching as my kids are growing up. Zvino handizivi kuti ndoita sei. Ndinofanira here kuti ndinge ndichiudza murume wangu kana kuti anyone, because chinonetsa ndechekuti secret iyi ndikungoramba ndakaichengeta mumwoyo mangu, and I believe kuti secret iyi ndo yakazotondipa urwere high blood pressure, because handitombozivi kuti why of all the people ndazotongouya kwamuri, a total stranger, and trusting you with this secret that can even destroy my marriage. Because kana shamwari dzangu hadzitombozvizivi, even my closest friends, they don't even know kuti zvinhu izvi ndo zvandakaita. Even my relatives, including my own mother, she does not know kuti vana vose 4 ava vandakaita, vana ava ndakavazvariswa navatezvara vangu. I really do not feel okay when I look at my husband, murume uyo wandinoda nemoyo wangu wose, uyo anondivimba, uyo anovimba neni, who trusts me and loves me completely, uyo anotozvibiga achitoti wangu ndakamuwana achiri mhandara, but yet I feel like a fraud. As for my father-in-law, ivo most of the times vanongoti kana vakawana mukana vanobva vanditi huya, then ndinobva ndaenda kuya ndobva ndatonoita bonde navo. And what I have learned is that bonde iro randinoita nemurume wangu harindinakidzi. Kubva ipapo pandakangoziva kutongoti urume hwemurume wangu hahuna zvaunokwanisa kundiita. So ende ndinoti paya kana murume wangu ava kunorasa urume hwake mandiri, ndinotonzwa sekunge munhu anenge achitondiitira weti. But ndinoti kana ndina vatezvara vangu, for instance, kana tikakwanisa kunyatsowanawo nguva yekuti tinospenda the whole night tiri tose, paya patinenge tichiita bonde ndinyatsonzwa kuti urume hwarasirwa mandiri hwakakora uye zvekare hunozvarisa. So this is what has been making me to feel as if like I am a fraud. Pafungeiwo kuti kubva mugore ra2012 nekuti pose ipapapa musafunga kuti handina kumbozama kuti ndinge ndichizvariswa nemurume. Zvakatoramba mukoma, ende kuti ndinge ndichiziva kuti vana ava ndeva vatezvara vangu, I would make sure kuti murume ndaimunyima bonde through me telling him kuti I am busy on my fasting period, ndichimunyima bonde panguva iyoyo patinenge tichisangana navatezvara vangu. Ndaizongoti kana ndikangonzwa kuti there are some funny changes in my body, ndo pandaibva ndachizotanga manje kusangana nemurume wangu pabonde. So I am more than certain kuti vana vose ava vari 4 vana ivavava havasi vemurume wangu. That I am very sure. So mukomana ndinodawo kuti vedare renyu vange vachinditonga, vachandijaja, vange vachindijaja, avo vachandipa judgment yavo, it is fine. I will be following through in the comment section. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndamirira kuti Mwari vachazozviita nenguva yavo, handiti ndingadai ndichingochema ndichingokwidza nekudzika, apa murume achingokuhurira uchingoti handina mwana, ndinamatireiwo hama dzangu handina mwana. But inini hangu I took the matters into my own hands. Kunyange zvikanzi ndanzidhii kufa nhasi uno, at least I have my own 3 boys 1 girl. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma kani, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi dai kwanga kuri kunzi I did not take the matters into my own hand, ndikadai ndichingochemawo ndichingoti handina mwana, hanzi ndingadai ndichingochemawo kuti handina mwana. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zvandakaita zviri right here izvi mukomanashi kana kuti zviri wrong, because vana vacho vatovapo apa vatezvara vangu
ivo vanga vangori nemwana wavo mukomana 1 anova ari murume wangu, but I have since given him 3 boys, so his name will forever saka hanzi kunyange vakazonzi vafa vati zvara vangu, zita ravo harichatorovi. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uyo ane makore 46 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kuraramawo ndiri munyika yeSouth Africa. Ndikuda kukuudzai izvo zvakamboitika pandainge ndichiri kuzimu ndisati ndazoya kuno kuSouth Africa. Saka murume wangu ndiye akatanga kuuya kuno kuSouth Africa ndokubva azondisiya kumusha. Then ndakabva ndazotanga kuita zvema part-time jobs ekuwacha, kutsvaira dzimba dzevanhu. Then rimwe zuva ndakabva ndakwira kombi hangu ndikabva ndati regedzai ndinge ndichienda kunotsvakawo kunana Glendale kumayadhi uko. Ndakabva ndazodzikira paKampinsa paya ndokubva ndatanga zvangu kunoka mumagate evanhu. Ndakanoka dzimba dzainge dzichisvika zvekuma 20 ndichishaya minduro. Ndakazoti chiregedzai ndinge ndichingonoka pekupedzisira ndobva ndayambukira zvangu kumhiri kupinda mumhandara. Ndadaro shuwa ndakanoka pamba paya, pakabva pazobuda umwe murume uyu akabudapo pamba apa ainge akasimba chaizvo. Ndichibva ndamukwazisa ndikabva ndazomuudza kuti ndainge ndichitsvakawo mapart-time. Akabva ati munoda rei? Ndikabva ndati ndinoita zvekuwacha nekutsvaira. Akabva anditi pindai nekuti pane randiinaro. Ndakati ndapinda paya, chakandinetsa mukoma ndechekuti pamba apa painge pasina vanhu vakawanda, yeti painge patori nemariro. So later on manje mushure mekunge ndambopiwa kapiece job ndikangoti almost after an hour ndopa ndakabva ndazoona imwe motikari iyi yakapinda, yainge iri yefuneral services but yainge iri kombi yainge yakaita zvekubviswa mamwe maseats. Ndikabva ndatoona kutoti mainge muine coffin. Zvadaro mukomana ini ndakangoramba ndichingoita zvemapiece job zvangu zviya zvandainge ndapiwa, then coffin riya ndikatoriona richitopinzwa mumba. So later on ndakabva ndazodanwa neumwe ainge achirakidza kuti ainge ari mwana wepo, but ainge achingotaura nekamwe kabroken shona zviya zvevanhu zviya zvinoita vanhu vanenge vabva kuchando, vanenge vachida kungorakidzira kuti ivo vava nenguva vachigara kuchando. Akabva azonditi like my dad is calling you. Ndokubva ndamutevera mwana uya. Ndakati ndamutevera kudaro ndokubva ndazopinda mumba. I think kuti vanhu vainge varipo pamba apa they were round about 12 to 13 people. Then ndikabva ndazodanwa nababa vaya avo vainge vandipa piece job ndokubva ndazotanga kuvatevera. Ndakati ndavatevera kudaro ndokubva ndazoendeswa kubedroom kwavo. Ndikabva ndazoona kuti coffin riya rainge rakatoiswa pamusoro pebed. Saka ndakabva ndati ko apa chiko chava kuda kumboitika. Then ivo vakabva vazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichitsvaira mukoma. Ndakabva ndazotsvairiswa bedroom riya. Mushure mekunge ndatsvairiswa bedroom, then ndakabva ndazopiwa $100 yekutsvaira uko kwandainge ndakaita. Ndapedza kupiwa $100 iyaya ndokubva ndazopiwa zvekare imwe $400 hanzi nekuda kwezvose izvo zvainge zvaitika. Ndakati ndapedza rimwe piece job randainge ndichiita ndokubva ndachizopiwa $100. Ndikabva ndazonzi iyi $100 iyi ndiye piece job iro randanga ndakupai mukomananshi. Ndo zvandakaitiswa nemurume iyeye. Ndakabva ndazobuda paya, but pandakabudapo pamba apa ndakabva ndatanga kunzwa kuti muviri wangu wainge uchitorema, ndichitoita sekunge munhu ainge atogarwa. Then ndakazoti ndasvika kumba, chinhu chekutanga chandakaita ndechekuti ndakabva ndazofonera amai vangu. Ndakati ndafonera amai vangu ndikabva ndavaudza zvose izvo zvainge zvaitika. Then amai vakabva vatopinda mubhazi vachitobva kumusha. Vainge vaina sekuru vanguwo ivo vainge vachitawo zvekubatsira. Saka sekuru vakabva vazoti tainge tichitofanira kutoti tinge tichitodzokera kumusha the following day. Takabva tazoenda kumba kweshamwari yasekuru. Then ndokubva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizogezwa paya nekuti ndainge ndatogadzwa bvuri remufi. Saka ndodawo kungoti ndinge ndichingopawo vamwe yambiro paya pakunotsvaka mapiece job. Usazonyanya kuita desperation, nekuti kana kuri kunzi ukaita zvinhu zvose zvaunenge uchiita uri desperate ndipo paya pekuti unozogumisidzira waitiswa iyo yandakaitiswa, because I was very desperate. I think kuti semunhuwo une kodzero zvisinei nekunzi watambura zvinengei, but munhu une kodzero yekuti izvi
izvi handizvikwanisi. Usati kana ukaona vanhu vane mari vachikuti tikuda kuti unge uchiita chakati nechakati, then iwewe nekuda kwekuti unenge uchingozvitarisira pasi, then wobva watoitiswa zvinhu izvozvo. Saka advice yangu kune ava vanoitawo zvekushanda semamaid, semagardeners, please, tine zvimwe zvinhu izvo zvatinoitiswa zvekuti zvinokwanisa kuzotokukanganisira life yako. Kana waona kuti zvinhu izvozvo zvauri kuda kuitiswa izvozvo zvinokwanisa kukukanganisira life yako, chingogara waramba. Hazvirambidzwi kuti munhu unge uchiramba uchiti izvi zveshuwa handitombozvikwanisi. Saka mukoma, ndiyowo spiritual encounter iyo yandakasangana nayo. Ipapo vanhu ava pavakanditsvairisa, vakanditi ndichitsvaira paya ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitsvaira ndakaita zvekufuratira coffin. Baba vaya ivo vainge vakamira mupassage vakaita zvekudongorera kusvika ndazoburitsa marara ainge arimo mubedroom imomo, ko iyo tsvina yainge irimo mubedroom imomo. Ndapedza kudaro vakabva vazonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitsvaira marara iwawo. Ndakamatsvaira mukoma, handina kuita ekutyorera ndichishandisa dustpan. Ndakamatsvaira kubva kubedroom kuzonosvika ndichizonobuda nawo panze. Ndakazoti ndabuda nawo panze, vose ndo pavakabva vazobuda, then umwe neumwe akabva azoita ekunokora marara aya, vakabva vazotenderera kuseri kwemba. Pasina kana maminutes ndo pandakabva ndazoona kuti kuseri kuya vainge vatobatidza moto vava kupisa marara aya. Apa chakandityisa ndechekuti painge pasitomborina kana vanhu parufu rwacho, kunyange vavakidzani vavo handitombofungidziri kuti vainge vachitombozviziva kuti panext door pavo painge patori nemariro. That is what I saw. Vanhu ava vakazondipa chikafu vachinditi you can take this food with you, but ndikabva ndati no, nemari yose iyo yamandipa, mari iyoyo yakawanda. Still kunyange hangu ndakazoendeswa kun'anga ndikabva ndazonochenurwa, but mari iyoyo n'anga iya yakatongonditi uyu mari iyi yaapiwa yakasviba. Saka amai vakatomboti zvimwe kuda sekuru ava vanenge varada kutongotitorera mari. Sekuru vaya vakabva vati no, ndiri kuzviziva kuti imi muri kufungidzira kuti ndoda kukutorerai mari yenyu, but handisi kuda kuti ndinge ndichimubhadharisa mwana uyu muzukuru wangu. Chandinongoda kwaari ijongwe chete. Saka sekuru ava ndakatongovapa jongwe, vakabva vati mari vainge vasingatomboidi nekuti mari yacho yatainge tiinayo yainge yakasviba. Takabva tazonzi mari iyi tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kunoiyeredza. Takabva tazonzi mari tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunoikanda murukova. It was very hard mukoma kunoyeredza mari yainge yakawanda kudaro, but still takazozviita zvedu. So far hangu handina hangu chakashata chandakambosangana nacho hangu. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma. Kana kuri kunzi mukazopostawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi hanzi kana uri maid kana kuti uri garden boy, please usazoita udesperation wekuti kana ukanzi uya uite chakati iwe ungomhanya unoita zvimwe zvinhu zvokuti zvinozokukanganisira future yako. Hanzi ndakatsvairiswa bedroom, kubva mubedroom nemarara aya kunosvika ndabuda panze. Apa mubedroom mainge makaiswa coffin. Strange things do happen in this world.